ndinonzwa Luke Rushunga, ndiri murima ndorima pani padzi Rivers Farm. Ndiri secretary for security muVidiko. Sevidiko committee takaziviswa kuti pane vanhu vari kuuya vachauya pano, vanhu vangachigara kumanzou. Vanhu ava varida kunzi vakwanise kuvapiwa panzvimbo pokuti vakwanise kuwana pekurima. Saka tinoda kuti muise committee pane nzvimbo dzamunoziva dzakanga dzisina vanhu vari kudzishandisa dzisiri kurimwa, tigone kugovera vanhu ivavo vari kubva kumazou. Mumwe nemumwe achanga achisvika pari tikumbira kuti mutibatsirewo vanhu ava mune zvakanaka, vanhu ava vakwanise kuti vaone kubika chikafu chavo, vapiwe minda yavo. Saka ndokubva vauya vanhu veLens, vasvika vanhu veLens vachibva vatiwo chakuchitanga kupa vanhu vari kubva kumanzou. Ndokubva tafamba paground isusu secommittee neveLens, ndokuona kuti paground pane minda iripo. Ndokubva tatanga kugoverwa minda iyo nevanhu veLens. Kune vakagoverwa ipapo pari zvino vari kutovaka misha yatomira, vari kutogara pamisha yavo izvozvi. Vari kuti chinhu chokutanga chatinongotendawo chokuti pari zvino tagarawo panzvimbo dzakuzikanwa kuti apa ndo pangu chaipo, uko kotanga tichimhanya-mhanya zvechokwadi. Vamwe vari kutaura chokwadi chavo kuti toda kutaura chokwadi pamberi paMwari. Takanga tichiziviswa kunzi ano munopichadosidzwa game park, asi game park rani game park iri mumanzou ipapa. Saka muno hamutendere kugarwa. Vamwe vavo vakaendesa unonzi kumasasa, vakanopiwa nzvimbo ikoko. Saka vamwe vacho vazhinji vari kutarisira kuti dai tikakwanisa kuti tione uko kugara, veLens vatikurumbidzirewo, tipihwewo semapirwo akuita vamwe vedu.